pane murume arohwa kuita kunge achafa ngazvizviita mukadzi angatokechwa munhu achida kunodla lula wanike murume. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Mungwarire guys, vanhu vanofarira kukecha usiku. Uchakecha nembavha, tarisai muone zvaitika apa. Inga zvakaoma. Andibire munhu ngona zvatonete muembe dzinango dzipfeka ndinobire munhu kana zvasei saka utafunga saka munhu unosibetserwa hangu ndakasaka nemukomana iwe uri murume kuzvichikadzi zvogona pandaifamba semurume kana ndikunyimba ndaiwanzibhafa andangoti nditaure regererei vanhu vamwari hangu ndikumbira kuregerera vanhu vani uzobhigira chiripi riuku kunze kupana wapinda sei kwandaita neirembe dzangu ona kuti akatozviremedza atotaura ngemunhu kana ndozoenda kubva chikura nekodaakana saka achiri kushura nanazi ndozva achiri kushura taso auza ndiri mukomana vatamata sekundiroa wezvichatambuka kai sinakuisa mahips ako ungafambe wadi wafamba maskati ndosifamba maskati unhasi wadi wafamba maskati apo zvaitika ndabva ukumanera ndosangana kwandaita taura kuti imubhegi ngake muneko gara bhegi pasi ngako muneko gara pasi nehembe dzangu nei chete chigara pasi. I'm sure mazvionerawo mega from the video kuti murume anga akatoisa zvimahips akapfekedzera kutira kuti newe kana uri mubhawa uchinwa doro wotofunga kuti mukadzi, because aripo murume atokecha aitofunga kuti ada kutonorova lula paaenda nemunhu uyu kumba kwake akiti rega ndichinorova chinhu wanike aiwa aenda nemurume ari kuzviita mukadzi arohwa kuti anga achafa. Mazvionerawo mega video, saka please mungwarire guys, mungwarire, muchakecha nembavha, vamwe imbavha, because it's not all about kuzviita mukadzi. Thank you so much for your support, it means a lot. Like our video.